aiwa nyika yeZimbabwe vakomana kuri kufiwa nekuda kwekuti vanhu havazokwanisa kuwana equipment. Pane accident yakaitika iri yachitsanangurwa pana Ostalos Ziba achiti takazama kufondera maambulance but hapana kana ambulance wana yakauya akazosvikira kuchipatara. Tsana vena mashoko anomuda taurwa pana mudoti bosubscribe like kuti now the bell icon. Ostalos Ziba echange champion anobuda pana panyora achiti I witnessed a devastating accident on Chinhoyi Road 40 kilometers from Harare and stopped to help. Despite calling an ambulance, it only arrived at Avondale and Parinyato Hospital, delayed attending to her until we raised a force. Tragically, she lost her life. This is the consequence of a healthcare system in crisis. Delayed emergency response times and inadequate medical care can be fatal. But what's even more tragic is that speaking out about these issues in Zimbabwe gets you labeled a regime change agent or enemy of the state. Citizens cannot demand better without fear of persecution. Pana pari kachiti aiwa tikariza nhau dzakadai tonzi vakomanaka muri vavengi imimi ndimuri kutoti nyika yeZimbabwe isadevelopa muri against zvinhu zvagara munyika yeZimbabwe hamuzi patriotic but tikuona kuti vakomana vari kuadvocatera change yemunyika yeZimbabwe inobenefita munhu wese. Mutudzai mafungiro enyu muri kudii pamusoro pechitiko ichi. Pinda ngome section medu musana usubscribe or like, turn on the bell icon.